Tete ini ndakarumba nemafuta chayo ekuzora aya amunoti ebhodho mumastreet. Mari inouya wakagara inonakidza mani kudya uye kudya kwacho unoidya uchipfachura usingafungi ramangwana nekuti kusosi kwainobva inenge iri tea. Mari ndinayo yakasviba inotozadza masaga and handina regret futi. Ini zvangu zviri kundiitira ndinotoverengwa pavanhu vane mari mumastreets eHarare. Regai ndibakudzoserai kushure mbichana ndikuudze kuti zvakatanga sei. Mumasendiraini medu zvaingotaurika kuti vanhu vanofanirwa kuchenura nokuti dzimwe nguva unenge uine mhepo dzinokutevera dzisingadi chakanaka. Saka mukuedza kurarama umu taingoti chinobate tsve pasina chiri kunyatsokuendeka zviri straight. Saka pakasvika shoko munzeve dzangu kuti kune vanhu vaigeza minyama, ndakasunga mitundu yangu ndichienda kwaendawo vamwe. Ko kusiri kufa ndekupi. Tete nhamo yacho yaive yatobhuka personal match neni, saka ini ndaizoidefeata ichida isingadi. Mungoona tete ndaitonohodhawo mafuta kuZambia kuri kuzama kurarama, asi zvinhu zvacho zvaisunga. Kutoita senge ndiri kutengesa mazizi. Vamwe zvaingopera mukubvunza maprice chete zvotopera. Apa mwedzi uchipera unoda kuti ubhadhare rent. Everyday une transport, une lunch. Paunoda kuti ubalancise maths dzacho dzinokudza kuti it can't mabhuku ogara ari munegative. Saka pandakanzwa vamwe vachironga rwendo urwu, ndakabva ndaitawo chinami ndichitevera vaiziva nzira. Umwe neumwe aifambira business rake tete. Pane vaifambira kuti vadiwe nevarume vane mari, vamwe vaifambira zvana manjuzu, vamwe mabusiness. Saka takasvika pachitumba chaigara sekuru ava. Paingova nezvimapango zvedzimba dzakanamwa nemavhu. Nembiri yavaipiwa sekuru ava ndakaitarisa kuona zimansion, asi zvisinei ndakati regai ndifambire chimwe sadhiraivha weambulance. Umwe neumwe wevakadzi vandainge ndinawo aipinda umwe neumwe achitaura nyaya yake. Pakasvika chijena changu ndakapinda ndikataura kuti ndaida kuti business rangu remafuta rikure. Sekuru ava vakatora chigaba mudengu ravo raive nezvakasiyana siyana, vakanditi mafuta avainge andipa aive nemaspecial powers. Nekudaro ndaifanira kuti pandinoendawo kushop ndonosanganisa nemamwe. Sekuru vakandipawo umwe mutemo wekuti gaba iri raisafanirwa kubuda mushopu chero zvoita sei. Ndipo pakatanga bhodho business rangu remafuta. Ndaiva ndozvibikira mafuta angu ndoga ndichiisa andanga ndapiwa nasekuru. Tete ndakaita mari mhani munongova. Ndakabikirwa malabels nevakomana vekumbare ndikamaisa mashops. Ndaive ndakatonyora kuti simple zvokuti vasikana vaindibetsera basa vaitoziva kuti gaba iri haribatwe kunyangwe kwouyei. Tete mbiri yangu yakatekeshera Zimbabwe yose. Vanhu vaiziva kuti vanoenda kubhodho ndovabikira mafuta. Saka bhodho iri raindibetsera sei tete ndakakreata marombe matsvuku. Munhu aiti akangozora mafuta angu aya ndainge ndozomubira mablessing ake eupenyu. Saka marombe matsvuku aya aizova addicted kumafuta angu zvekuti haizogona kugara asina. Ende zvechokwadiwo mafuta aya aitoshanda zvaunoda kuti ashande. Kwaiva nekutsvukisa, ekubvisa mapundu, ekuti ganda riche smooth, zvichingodaro daro. Chandinoziva tete ndechekuti hapana akambozora bhodho rangu upenyu hwake ukazova meaningful. Unenge uchingotenderera panzvimbo imwe chete. Handiti tete vanhu vanotenga mafuta vanogadzika mumba. Ini hazvimbondinetsi sokuti unenge wavhura portal yekuti tikuatake utishandire tigere uite chikwambo light chako ende tiri kushandirwa takati zete mumashops. Imi munofunga kuti mafuta angakwidza munhu ndege for luxury shop agotenga malatest GD6 nekugara imba iri mudenga seshiri? Okay. Ende chimwe chiri kundiitisa mari chigaba chiri mushopu. Ndikaona zvangu kuti business riri low ndinopinda mustori ndonokasheka ukadzosera. Chiona zvoita vanhu mushopu kuita mavhu nemarara zvokuti dzimwe dzenguva tinovapinza muzvikamu sokuti shopu inenge yakazara kuti shuti. Ende gaba iroro rikasara riri 1 haritengesi tete. I forbade it. Hazvitotenderwi. Ina handina regret nezvandakaita tete. Handina wandakauraya, handina wandakaremadza. Ndakangokreta generation yema-yellow chicks, marombe matsvuku asina chaanoita chinobatika. Basa kungofunga zvemanjuzu nekutsvaga mbinga dzine mari. Ende sekuru vakati as long as ndichichengeta murayiro wavakandipa ndaizoita cash sekutamba sekuseka. Cash ndakatoita tete. Vana vangu neni hatitenderi kuzora mafuta aya uye pari zvino ndiri kutevedzera mikwedzi. Tukai zvenyu, asi handiti ndimi munondivinga mega kumashops muchida kuluka. Mukuluka imomo muri kutobetsera kuti ndirarame upenyu huri comfortable. Poverty is not my portion tete. Ende no, handisi kuzosiya business rangu remafuta anytime soon.
as long as kune demand inini changoramba ndichisupply mari tichitoita. Tete mari haigutwi ende haikwani, inini ndicharamba ndichiita yandinoita, marombe matsvuku achiramba achiita yaanoita. It's a dog eat dog kunze uko. Wasara ndaenda ndini maibhodho titendi. Vedue zvakaoma, muri sei vedue? Mamuka sei? I hope munofara. I hope you're having a wonderful day. Regai tipinde munyaya inotevera tozongokomenta kamwe chete. Miko yeuromba hwangu kurara nemukadzi wetwin brother wangu wandinoshandisa. Takakura tichiwira naBernard twin brother yangu kunyangwe taitambura. Bernard aigona chikoro kundidarika. Izvo zvaisandibata, ndakazobatwa negodo mushure mekunge tapedza chikoro. Bernard aane degree, ini ndaive ndaguma O level. Chakazondirwadza ibasa raishanda Bernard rakazoita kuti adiwe nemusikana wandaida kwemakore, asi mutwini wangu ndainge ndisina kumuudza. Ndakaroora musikana wake, ini kwakuzoroora madhamu, asi life kuti iende taitopiwa mari naBeni. Ndakazoenda kun'anga yakatora chipo chaive netwin brother yangu ikasa pandiri. Upenyu hwaBeni hwakatanga kudzikira, ini ndikapiwa miko tete. Miko yangu yaive yekurara nemukadzi wetwin yangu kuti mishonga yangu ishande. Now ndini ndinochengeta mutwini wangu ane degree, akaiswa mweya wechirombe wekuti anoswera achigara mumabridge. Tete chandiudza pano, ndakati mumwe musi ndaenda kunorara nemukadzi waBeni, handina kuziva kuti taizobatwa musuyo. Beni akasvika tiri pakati akadonha neshoko nekuti aisatarisira kuti ndingaita zvakadai. Paakamuka akamuka akupenga, ndikabvunza n'anga ikati yakamurovesa vemhuri vasazivi. Tete pekutanga ndaiti n'anga yandigonera, asi mukuzofamba kwenguva yakandidana ikati uraya twin brother yako uwane mari iri more than yauri kuwana. Izvi ndakaramba tete, hongu mari ndoida, asi pakuzosvika pakuuraya mwana wamai vangu ndakaramba. So n'anga iyi ikuti wakandibira pakupedzisira uromba unoda ropa, kana usingadi kuuraya brother yako ndave kuuraya iwe. Ndakapiwa mwedzi tete, asi n'anga iyi pakuita madhiyo ekupa brother yangu munyama hatina kumbotaurana zveropa. Akangonditi mhiko kurara nemukadzi waBeni twin brother yangu. Tete nyaya iyi haitauriki muhama, ndoshaya kuti ndodii ndapererwa. Ndinongoda kuti kana mune mubatsiri wamunoziva andibatsira ini netwin wangu. Kwandiri kufamba ndakanzi ndikareurura ndenge ndapedza, asi haifaniri kubuda kune veukama nekuti Beni ndakamutambudza. Akaita rombe rinozikanwa. Iye zvinopemberwa mumadrugs kuti ndiwo anomupengesa, asi ndini nen'anga yangu takaita apenge. Andibata ndichabonde nemudzimai wake. Ngatiendei kunyaya inotevera. Imba yandakapiwa nababa vangu present yemuchato. Tinoti tikanonga kugeza chipoko chamai chinotigezesa. Tete ini ndiri mukomana, ndakabarwa ndiri 1. Ndakakura ndiri lonely nekuti ndaive mwana wembinga. Kumba kwataigara kwaive kumasuburbs. Ndaitozofarawo kana pamba pauya vaenzi. Amai vakazofa mumba, asi mafiro akaita amai kunyangwe ndaive mwana ndakaona mai vangu musi wavafa. Baba vakavapfekedza hembe chena vakambovasiya mubedroom kwenguva refu. Ini ndaita mai vainge vakarara, asi pasina time baba vakazobuda nevamwe varume 3. Vakauya vakaenda upstairs kwaiva namai vakazobuda, asi varume ava vainge vakapfeka nhumbi dzinenge dzechechi dzakafanana. Vakazobuda vakaperekedzwa nababa. Ini ndikasara ndikamhanya upstairs. Baba vabuda ndikaona mai vakarariswa mutabu mutoilet, asi vaiyerera ropa musoro. Ndakabuda ndichimhanya ndokudhuma nababa pado, vakati unotizei. Ndikati ndaona mai vakadonhera mutabu. Baba vakabva vati maybe vadonha vanga vachida kugeza, vakafonera ambulance, asi yakasvika haina kutakura amai. Amai vakazouya votorwa neDoves ambulance ndokufa kwaamai vangu. Parufu rwaamai pakava nemakakatwana. Amai vakaita 2 weeks vanhu vachiramwirana. Mai vakazovigwa, ina baba tikazotama takunogara kumadokero. Ndokwandakazopedzera chikoro dzamara ndaroora mudzimai wangu. Mukadzi ndakaroora ndiri mudiki sekuti ndaida shamwari tete nekuti ndainyanya kusurukirwa. Ndakachata tete. Baba vakati vaindipa imba iya iri kuBorodro sepresent. Imba iyi ndo imba iya yandakakurira ikafira mai vangu. Since zvaive nemakore tete ndangariro dzaive dzichiita kunge dziri kufedha. Seipapa ndaive ndava neshamwari yerwendo mukadzi ndaroora. Takagara nemudzimai wangu akaita mimba, akabara. Paakaita mwana ndipo pakatanga kuita mashiripiti mumba. Waiti ukasiya mwana akarara bedroom, ukamunzwa akuchema waiti
umhanya waiwana mwana akaberekwa nemhepo kana kuti akabatwa nemhepo, asi mwana paita seakabatwa nemhepo. Mwana anenge achiseka kureva kuti anenge achitoona munhu. Kana wapinda ovhunduka, paunozodzoka unosvika mwana ave mucotbed arara. Zvakatipa kutya. Ndakanonoka kugeza ndabva kubasa kuma8. Tete ndakatanga kukweshwa kumusana ndikabuda ndichimhanya. Handina kunyara vashandi, ndakangobuda mumba, ndakangobuda ndiri musvo. Ndo musi wandakarongedza ndikabva pamba. Baba vakamboti ndiri kunyepa, vakaisa lodya rakagara pamba ipapo. One day anoti akabuda ndokusiya zvinhu zviri disorder, vachiti vaizorongedza mangwana. Vanoti vakamuka mumba maitwa order manaka, vakabva vatama after 2 days vachiti zviri kuitika pamba pane zviripo. Ndipo pandakaudza baba kuti uyai tifambe, baba havadi kunzwa nyaya iyoyo. Mukufamba kwandiri kuita ndinonzwa kuti mweya wamai vangu une shungu. Baba vakavauraya. Ndinonzwa kuvenga baba vangu, zvinhu zvanditorera mufaro wangu. Tete handizi ndoudza baba here kuti muri muroi, ndibatsirei kuti ndinenge ndatadza here. Vana veZimbabwe tine nyaya dzakawanda chaizvo dzinotishungurudza. Regai titange nenyaya yemafuta ebhodho. Kwanzi pane sisi vari kuita mari, vari kuti ivo vakanotsvaga mari velaki vakakrieta marombe matsvuku. Zvinhu zvacho iyi nyaya yemafuta itiudzei kuti mafuta ari kufamba sei. Ina handidozivi hangu zvemabhodho izvozvo, but kwai kuda munhu ari kuita mari nekubleacha here, akarombera bhizinesi rake rekubleacha. Saka kwai vanhu vatova marombe matsvuku, vanhu vari addicted mukuzora vachishandisiwa muchitoregwa mablessing edu nemunhu akarombera mafuta ekutsvukisa. Madzimai vanoda kutsvuka, tai careful. Kana muchitotenga mochitotenga yekuZambia aya yakanzi Carolite, ndo modozora aya emustriti yako aya. Pane zviri kuitika ende havana kana basa nazvo. Zvinhu zvacho zvakaoma. Handisi kuti bleachai, but ndinongotaura kuti you just need to be careful because you don't know kuti vanhu vari kuita sei. Totenga edu kojic soap inobva mheni kwainobva. Then topinda munyaya yechipiri yekuti ndanzi kurara miko yeurombo hwangu, kurara nemukadzi wetwin brother yangu wandinoshandisa. Do you know kuti as a sibling, handizivi kuti takasika zvakasiyana, but ini personally I love my siblings. I think to those people vanombotaura neni pano pachannel, you know kuti I think ndiringanzi ndiri munhu ari soft. I love people, ndinofarira vanhu, saka handishuwiri anyone zvinhu zvakashata. And more if it's your twin brother, because hanzi matwins vanhu vane bond. How do you become jealous of your brother nekuti ane basa rakanaka womutorera mudzimai wake? Zviri kutoitika mumafamilies, vanhu vanotora madzimai mabrothers avo. Imi zvakaoma. Ranzi Tete, imba ndakapiwa nababa sepresent pamuchato, ndiyo ine mashura. I think amene chipoko chiri mumba imomo kwayo unokweshwa musana. I think panyanya undibata ndepekuti ndakati ndichigeza ndikawanda kukweshewa musana. Unoti ukagara uchigeza wamusana uchikweshewa veduwe, unozwa kuti pane munhu ari kukwesha wocheukaona hapana munhu. Zvinhu zviri kuitika muupenyu zvakaoma, mashiripiti chaiwo. Imi handizivi, munongotiudza kuti munofungeiwo. Ndo tiri kugumira pana pamusoro nhasi.